parents and guardians munochengeta vana kana kuti makasirwa mhuri yamuri kuchengeta. Basa renyu guru nderekuchengetedza vana venyu. Tinodzokorera zvakare, nderekuchengetedza chi? Vana venyu. Zivai kwavanenge vari, munzwisise shamwari dzavo uye munzwisise zvavanodya kana kumwa, nekuti tikazviregerera izvozvo zvinounza ngozi mukati memba. Tanga kwegore rinoku ndangopedza zororo rangu ndakafonerwa nevamwe mai zvikanzi ndikati ko nhamba yangu zvikanzi ndangoiona ende kwakuri kuma 12 midnight zvikanzi mwana wangu ari padoo. So vamatanga ndovangu achiri commissioner of police. I phoned him ndikati nhamba yenyu ndezvikanzi atoda kutopaza kutondipindira muno mumba, mhanyai kuna Romagundi road panhamba yakati nhamba dzamai ava ndedzidzi aina handichakotsira ndoda kunzwa kuti masvika here. Mapurisa akazoitawo futi okupaza futi dhoo rekunze kuti vapinde. Iye wadonha kabanga kawo kapika ngakabatwa kakwati gwenjeroko aoma zvino pakatonetsa kuti mai vanzwise kuti shuwa mapurisa toti aiwa regerai tisu mapurisa regai tinoridza ndingikuti kwakuzovhura kochi ndo zvinoita mwana izvi. Asi toti right mwana ngaachienda kurehabilitation zvino ndiye ega ndomuregera woenda here ikazvo. Vana kana asvika pakadaro anoda kunogadziriswa, handiti manzwa ana mai, nekuti chekupedzisira anokuuraya imi, anouraya pa next door. Tozoti chi? Hazvina zviya zvokuti uzotaura kuti pandakaita izvi takanga tiri vaviri namutoriro, mutoriro hatimuzive, toziva iwe unochadyiwa nemedha, handiti